Makadi muri Zimbabwe zita rinoitwa Dumisani Mulambo Mafanise. Tinokutambirai pachino chirongwa Across the Border apo patinenge tichitsanangurira nhau kuti maZimbabweans ari kurarama munyika yeSouth Africa vari kurarama sei uye vakasvika sei munyika ino yeSouth Africa. Vamwe vazhinji vari kuita life yemarwadzo, vamwe vakasangana nemarwadzo, vamwe vakasangana nezvinosiririsa, vamwe zvinotyisa chaizvo. Ndo nyaya dzatiri tichivhera tichida kunzwa kuti vakauya sei, kunyanya avo vakauya vechipfura vasina madocuments avanawo. Zvakare zita ndoitwa Dumisani Mulambo Mafanise. Nhasi ndine mukomana wandinaye anonzi Gideon Gaston. Ngatimbonzwei zvizere kubva kwaari. Chimbozivisai muri yeZimbabwe zita renyu, kuti munonzani, munowanika kupi, munoita nezvei, introduction. All right. Aiwa, maita zvakanaka nikuonesu muchirongwa chino. Inini zita ndinonzi Gideon Gaston kana kuti lecture. Ndo zita randirozivikanwa naro rikupiwa nevabereki. Kumusha kuZimbabwe ndinobva kuMhondoro. Mondoro Mubaira ndo kwandinobva. Kweni kana chinge ndiri kuguta haiwa tenge tiri muchitungwiza ndo mandakaenda kuchikoro, mandakazodzidzawo nichizoita college yangu ndirimo imomo kuzosvika ndipedze chikoro, ndo kwandakapedzisira ndiri. Alright, I think for now maakuziva kuti sei muri pano. Muchirongwa ichi tiri tichiona maZimbabwean mazhinji mawira akaita kubva kuZimbabwe kuti vasvike kuno. Vamwe vane nyaya dzinosiririsa, dzimwe dzinonakidza, dzimwewo dzakasiyana handiti. Ichokwadi. So asi tisati tasvika ikoko, Mr. Gaston, ndizvo handiti zita? Ndizvo chaizvo. Mr. Gideon, chii tisati tasvika murwendo rwekuzouya kuSouth Africa, chii imimi chakakusimudzai munyika yeZimbabwe kuti ainini zveZimbabwe ndakumbosiya ndakumboenda kuSouth Africa? Chikonzero chakanyongonya kuti ndakuenda kuSouth Africa. All right. Chikonzero chakaita kuti ndide kuya kuno inhau dzekutsvagawo raramo. Saka ndingati ndanga ndine sisi vangu vaivawo kuSouth Africa. Saka ndakatiwo ndapedza chikoro ndokutaurawo navo vachiziva kuti ndakagara kumusha, vakati aiyo kunoku unogona kuwana zvekuita. Saka ukakwira ukauya kunoku unogona kuwanawo pekubata-bata. Ndo chikonzero chakaita kuti ndibve kuZimbabwe ndichiuya kuSouth Africa. Yaiva nhau yekutsvaka raramo. Manga mane makore mangani? Pandakazonzi ndiuye kuSouth Africa ndanga ndisina hangu nguva yakanyanya ndakagara. Ndikati chikoro, ndakapedza chikoro muna 2010. Ndo pandakapedza chikoro, then ndokubva ndachizoita college yangu. Ndakaita course yeSeaton Gigs kusvika muna 2013. 2013 ndo pandakapedza course yangu yandakaita. Saka ndapedza course iyoyo ndo pandakataura navanzwadzi vangu vaiva kuno, vakati aiwa since wapedza uyezve ikoko muchitaura kuti mabasa ari kunetsa, kunoku munogona kuwana zvekuita. Imi manga mambomashaya here mabasa kuti muzoti ndakuenda kuSouth Africa, imi mati hamuna kumbowana time yekumbogara? Manga mashaya here mabasa kana kuti it's just a speculation yekuti kuZimbabwe kunonetsa mabasa? Sekutaura kwamuri kuita ikoko zvinongozivikanwa nemunhu wese kuti kuZimbabwe kunonetsa mabasa. Pandakapedza ipapo ndakatombokandawo maCV kune makambani mahombe akaita sana Delta, kune vanoziva paCoca-Cola paya iri pana Sekerodi. Ndakatomboisawo maCV kune makambani wavo. Kwobva kwaitawo tine Toyota iri kuruwa, ndakambokandawo futi maCV ikoko, asi hapanapo kambani yakandifonera. Saka takangotiwo sezvo tiri vanhu vanenge vachangobvawo chikoro, mamwe makambani anenge vachida vanhu vato muindustry kudhara vane experience, vanenge vari manew entry kuda
vanenge vasati vasvikawo panguva dzekuti vanenge vachiwaniswa mukana. Saka ndo patakazongoitawo sarudzo yekutoti rega timbojambirawo mhiri kwaLimpopo tione kutoti zvingabudawo sei. Titende. Right. Ngatichimbonzwei. Manga mune passport here pamakauya kuSouth Africa? Ichokwadi. Ndichitanga kuuya kuno ndakauya ndine mapepa angu anga akakwana. Passport ndakaita passport asi mazuva atakatanga kutora iwawo ndo paya patainzi mapassport inobuda after 3 months. Saka waitoti ukatoaplya dzichiri kuita $53 panguva yacho iyoyo waitoziva kuti kutombomira svika passport yako wazoisirwa message yekuti passport yabuda. Saka aiwa ndichitanga kuuya ndakauya ndakaperera zvangu. Ndataura ndikati handina sisi wangu vakandidedza kuno kuSouth Africa. Saka zvisineiwo sisi wangu vakazotorwawo nenguva. Saka mukutorwa nenguva takadzoka kuZimbabwe tichida kuti tidzoke tinowaradzika kumusha. Saka panguva iyoyo passport yangu inini yakanga yaoverstay kudaro ndanga ndisina mari yekuti ndigone kuigadzirisa kuti ndifambe mune zvakanaka. Uye sepano panga paitika dambudziko kumusha taitongofanira kuenda zvakadaro. Saka takaenda ndokunopinda zvakanaka. Tichienda kumusha pakudzoka ndo patakasanganawo nemachallenges nekuti kuzopinda kuSouth Africa side nepassport yange yakaexpire ipapo pakanetsa nanhasi ndinoti ndikambozvifunga nepandiri pano ndinotombonzwa kana hana kurova chaiko kutoti hey aiwa vanhu tinobva kure kuti titsanangure painetsa sei natsotangira kuti makapapfura sei tipinze munyaya. Pakadarikika asi zvanga zvakaoma zvanga zvisina kumira mushe. Ndakati ndasvika kuZim side munongoziva kuti havatarise zvakawanda. Ukangoburitsa chete passport yako aiwa vanongodhinda. Ndakadarika zvakanaka kuZim side. Then passport yakaexpire. Ndakadhindirwa in fact ndisati ndadhindisa ndakasvika kuburitsa passport nekuti ndaiziva kuti yanga isina kumira zvakanaka. Saka ndakangoburuka mubhazi paya ndokungotendererawo ndokubva ndagona kufamba zvakanaka kubva kuZim side kunosvika kuSA side pasina kana dambudziko ranga raitika. Dambudziko rakazovapo pakuzonopinda paSA side bhozi uchinopinda ipapo panenge paine mapurisa anenge aripo. Ndakabvunziwa pakupinda paya munhu wese unenge uchiburitsa gwaro rako uchitambidza vemutemo vanenge varipo. Saka inini semunhu aiziva kuti handina zvakakwana akahana kangu kangoita kakungorova nekamwe kakutya kandakangoita. Saka ndakabva ndatongonhongwa nemupurisa aivapo akadzi hatone yako. Ipapo ndakazeza kufamba kuti ndiende kwaari ndiburitse passport ndimuratidze nekuti ndaiziva kuti yainge isina kumira zvakanaka. Saka paakatongoona kutoti ndine kakuzengurira kandiri kuita vakabva vatoburitsa mboma dzavo dziya vakomana aiwa pakamhanyiwa zvekurevesa chaiko chidzokera kuZim side kuya. Saka ndadzokera kuZim side handina kubatwa ipapo. Ndakadzokera zvakanaka chidzokerawo kuZim side sanganawo nemasoja ipapo. Ndakatoona kuti panapa panga patoshata. Masoja atotanga kutobvunza muri kubva kuSouth mapassport aripi. Ndakangoitawo chivindi ndangoti mundizivi here handinigidza ndokugara ndichingodarika pano. Aiwa Mwari wakashanda ndikadarikawo zvakadaro. Kutongoudza munhu kuti ndinigidza. Kutongomuudza sekudaro ndikatoona munhu atoramba akatonyarara hana kutombobvunza zvakawanda ndokutosiyiwa ndikatodarika ndokunodzokera zvekare kubhodha mukati chaiko kunodhindiwa mapassport. Saka ndadzokera kuya ndine vanhu vakandiona pana vakomana vepabhodha paya vanoyambutsa vanhu vaya vakatozviona kuti mukomana hana passport. Saka handi vanhu vanotsvaga marika ndokutondi approacha wati aiwa mukoma isusu tinogona kukuyambutsai kuSA side kuti taona zvaitika asi tine mariwo yatinoda tine kamuripo katinochaja kuti tigone kuitira saizvozvo. Ndanzi mari kudaro inini semunhu aibvawo panga kwaitika dambudziko mari ndakange ndisitorina
ndakanga ndisitorina ndokuvaudza kuti aiwa ina handina mari handinayo. Saka pakazongoitawo hwana akazongonditi iwewe hauna passport here, ndikamuti aiwa passport ndinayo asi yakaoverstaya. Ndopakanditi aiwa kana yakaoverstaya hazvinetse chidhindirwa kusaidhi kuzimu saidhi ikoko nekuti uku havatarisi zvakawanda. Ukadhindisa ikoko unokwanisa kusikodarika zvakanaka pagedzi rekutanga rekusouth Africa. Ungatozoomerwa nekuzowana chidhindo chekuti uchizonodarika kugedzi rekupesira rekufoot and mouth. Ndokwanga atozoita dambudziko asi apa pamagedhi ese ekutanga apa unodarika zvakanaka nekuti unenge uchitopinda mukati uchiita senge munhu uri kuenda unodhindisa. Ndakadzokera chokwadi ndikanobudisa passport yangu kuzimu side ikadhindwa. Ndikauya pagedhi paya patambomhanyiswa paya ndikaiburitsa chidhindo chikaonekwa ndikadarika. Zvino ndamukati manje semunhu ari kuziva kutoti gwaro iri harina kumira musha handina kuzoiburitsa. Ndakazongoramba ndakamira mukati momo ndakutotsvaga nzira dzekuti ndingadarika sei kuti ndiyambuke ndiende kuSA side. Saka ndiri ipapo kudaro semunhu anga akaomerwawo nezvinhu ndakazongowanawo vakandibatsirawo vakanditi aiwa vemabhazi vaya vakati aiwa iwewe unogona kutipawo kamari kaunotipa then nyaya yacho woisiyira kwatiri. Ndo mapindiro andakazoita kuSA. Upenyu hwakambotiomei. Tasvika kusouth ikoko takasvika nonga imba yandakatanga kutogara kune vakambouya kuno kusouth havanoziva inonzi Mukuku. Ndakatangawo nekutosvikogara muimba yakaita saiyoyo yemarata iyoyo. Maitonaya matoziva kutoti kwakatonaya unofanira kutoziva kuti nhasi ndorara side ripi kana kuchinge kwanaya. Saka zvakambondiomera semunhu akanga asisinawo futi munhu waanoziva nekuti munhu andiri kutaura wandaiziva akanga anditora ndiyeyo akanga atiya. Saka ndakanga ndisina kana hama yandinotiwo ndinogona kuudza. Vanhu vakanga vatongosarawo vanga vanhu vekungoziva zvokungoziva kuti pakati apo panogara ningi ndewe kuno kumusha. Saka ndikangoti ndakagara mwedzi inokwana kuita 3 ndisati ndawana basa. Ndokuzowanawo basa ndikatanga kushanda. Kambani yandakatanga kushanda ndakashanda kwemakore 3 years ndiripo. Ndobva pazoitikawo zvakaitika basa rikapera. Rapera takatanga futi kuti 1 kutanga pekutanga. Takazowanawo vamwe vaititaurirawo kutoti tine kwatinoziva kuri kudiwa vanhu vanoshanda kumigodhi. Tikati aiwa isusu sevanhu vari kutsvaga basa hatichatarisa kuti toda kuenda mabasa takadzidzira kuchikoro here kana kuti toda kuita mabasa akanaka. Takungoshanda nezviripo kuti basa ringe ramuka ndo ratinoita. Saka ndakazobvawo munzvimbo yeGauteng muJoburg ndikaenda kunonzi kuFree State. Ndakanogara kuFree State ikoko nofunga kwe3 days chimirira kuti tinzi tizoenda kubasa kwatanga tavimbiswa. Saka pa3 days dziya dzatakagara kwakazongouya vanhu vakazongouya. Semunhu anenge aendeswa kunzvimbo yavanenge vaendeswa unenge wakutongoti vanhu vanenge vatongoya neinformation vari kukuudzai zvekuita ndo zvamunotongoita. Ndokubva vauya kuri kuseni takaigirwa mahelmeti, tikaigirwa magambutsu, tikaigirwa mahovhorosi, tikaigirwa matochi nemasechel anenge vana vechikoro aya akasimba nekuti vaiti aiwa uko kunoshanda zvinhu zvinenge zvakasimba. Saka zvadaro takangomutswa kuri kuseni unzi aiwa vakomana nhasi zvari kuenda kubasa handei. Ndokubuda kwatakaita navo. Hatina kuziva kuti vanhu vatotitora ava vanhu vanotoitawo zvichikorokosa. Vanovazivawo kuno kwavanovadedza kuti mazamazama. Saka takaendwa nesu isu sevanhu vanga vasina kuziva information yakakwana taiti aiwa kuda tatowanawo basa pamamaini choti kana zvadai so zvatoita. Ndobva tasvika kwatakasvika ndokubva tatongosiyiwa tikatonzi right vakomana panhu pamuri kuuya kuzoshanda ndipapa. Ndokutongoratidzwa gomba ratakatongoratidzwa
apa hapachatorambiki nekuti vanhu vekunoku vanhu vacho vanoita izvozvozvo vanhu vari dangerous. Kune marudzi akawanda wanda vanenge variko senge zvatinombonzwa zvekuzimbabwe zviya kuti makurokoza pane vanozikanwa kunzi mashurugi vanofamba nemabhemba vanenge vaine zvombo zvinotyisa kana kuno kuzviriko. Saka ndizvo zvinhu zvatakasangana nazvo izvozvo ndokubva tatongoita zvinenge zviripo nekuti tinenge vakutoona kuti panapa ndikatadza kuita zviri kurehwa upenyu hwangu unenge hwakutopinda pangozi. Saka takapinda mugomba matakapinda imomo ko taizivei kutoti kutopinda kwatoita ikokoko hautodzoki usina mari nokuti pakubuda unenge wakutochajiwa kuti ubude mari. Mugodhi uyu wanga usiri mugodhi uri kushanda, yaiva mugodhi iya inenge yakapedzewa kushandiwa kare yekutoti yatovharwa. Saka iwo wanga uri mugodhi wegovernment, migodhi yegovernment. Saka mukupinda muya patakangopinzwa imomo takangoratidzwa simbi yakangonzi iyi simbi iyi dzikai nayo simbi iyoyo. Mukaona panenge pakanyorwa kunzi 920 ndo pamunozonojamba, panenge paine tonera rinenge riripo, munozosiya simbi iyi muchijambira ipapo. Saka hazvanga zvakaoma nekuti simbi idzi dzakareba uye dzinocheka mumakumbo nemumaoko, unopinda wakaita yekumbundira uchidzika uchitsvedza nayo. Yakareba sei? Marebera dzenyu dzakaita kuti kubva pane dzinenge dzakaita mavertical nedzimwe dzinenge dzakakurosawo mahorizontal dzinenge dzakareba ma5 meters. Saka unenge uchiti ukatsvedza pa5 meters unobata imwe simbi wombomira ipapo, wodzika zvekare 5 meters unomira ipapo uchienda kusvika wanosvika pakanyorwa ipapo, pane maki yakatoisiwa. Tichimezha aitova makilometers chaiwo, aitova makilometers bhozi. Tikatarisa nguva dzatakatora takanonga takapinda kuri kuseni kubva kuma5 takazonosvika pasimbi yaidiwa pane tunnel yaidiwa kuma4 dzezuva redoka. Kubva makapinda nguvai 5 dzemakuseni dzemangwanani 5 am makazosvika mechidzika nesimbi kuma4 kodoka. Kuma4 kodoka. Saka it's not like munongoramba henyu muchingofamba continuous sekutaura kwandaita kuti dzinocheka. Saka unenge uchiti ukambodzika wombonomira wombopodza marwadzo wombomira chinguva 5-10 minutes uripo wodzika zvekare uchingoenda kusvika wasvika. Saka pakutofamba uchizororera nekuti unenge wakutonzwa kuti nyama dziri kurwadza ukada kufamba. Kana chiti kuzorora ndiri kutoreva kuti paunenge watsvedza kubva pa5 meters dzekutanga dzedza uchienda kunomira pane imwe simbi inenge yakakurosa, panenge pasina pekuti unogara pasi. Saka unongomirawo nemakumbo wakambundira simbi iya yaunenge wakambundira. Ari kumusorowo anoona kuti uyu amira, saka iye adzika kusvika iwewe wabva ipapo, ndo mafambiro akunoitiwa. Uyu ari pasi akatanga kudzika nevari kumusorowo votanga kufamba. Saka munenge muchitofamba 1-1 kuti uyu akamira pane yake, uyu akamira pane yake, uyu achibva apa newe wotoendawo pavhiwa paya. Saka ndo mamiriro amunenge muchiita iwawo nemafambiro acho. Saka mukudzika imomo hama dzangu zvanga zvakaoma nekuti waiti ukatodzika pekutanga ndakatarira pasaidi pangu munenge muine mvura dzimwe dziri kuyerera. Uchiti ukatarisa kana kusaidi chandakatanga kuona, ndakatanga kuona kuti panotori nemumwe munhu angatokundikana sekutaura wandaita kuti simbi dzazocheka, munhu anenge akatodonha ndobva angonohakirawo masimbi imomo. Saka hana yangu yakarova ndichiona munhu anga akafa arimo musimbi imomo. Ndokubva ndadzika nchiti hapana hapachatomiriki, rega ndiende ndibve pano. Ndokudzika nchienda pamwe kungotenderedza musoro chaiwo uchingocheuka uchitarisa ndokuona mumwe. Nonga ndakaverenga vanhu vandakaverenga kubva ipapo vakaita 13 kusvika ndatoona kuti ndikaramba ndichicheuka oro kutarisa masaidi neni ndikatozopedzisira ndakanganisika. Waigona kutosvika pamwe pekuti unotoona kuti munhu akatodambuka kana nepakati, matumbu akabuda,
but unofanira kutongotsika kana kuti ubate uchidarika ipapo. Saka zvinhu zvekutoti waifanira kutoti hana isimbe uchitoona zvakadaro unotongotsika uchitongodarika uchitoenda bhozi unenge wakutotyirawo hwako upenyu kuti pano ndikangotsedza kana ndikasangobata zvakasimba neniwo ndatoenda. Saka zvanga zvisina kumira mushe. Takafamba hedu kubva kumusoro ikokoko tisambotarisa kuti zvii zviri kuitika mumasaidhi nokuti vanhu vanga vakatofira mukati imomo vanga vakawanda zvokuti nhamba yandiri kutotaura iyi ndo vandakagona kuverenga asi vanga vakatowanda zvokuti nhamba iyo itori shomasa. Kunobata 4 o'clock nzara haufa? Nzara yakatibata asi inini hangu semunhu akanga aona zvinhu zvakaita sezvandiri kutaura kuti unoona vanhu vakadambuka vamwe vakaita sei, handina kukwanisa kudya zvezuva iroro kana kumwa mvura. Asi bhegi randataura ndanga ndinaro kumusana ranga rine zvose. Mvura ndaiva nayo, ndanga ndine chingwa chandaiva nacho ndandakachibereka kumusana nechigubhu chekoko. Zvese ndakasvika ndisina kana chandandavhura. Kubva kuseni ikoko kusvika zuva rivire kumafoko andikuti kuti ndakasvika handina kudya kana kumwa nenhau yezvinhu zvandakanga ndaona zvaiitika mukati imomo. Saka nawe kungotiwo wabata panhu pane munhu akadambuka, pamwe uri kuona musoro wakahakira, mutsipa wakareba kudai, hamunongoziva kana muine mvura. Zvandakaona ipapo ndechekuti munhu moreva kuti kune vanhu vari kufa vasingatozikanwi kuti vakatofiramo. Ichokwadi kuti vanga vafa zvezuva racho chii? Vanhu vanenge vachitoratidza kutoti vamwe vakatofa kudhara asi kuti nenhau dzemvura chinhu chandakaona ungati munhu kana akafa pano pane mvura ungati anogona kutora nguva yakati rebei kuti azosvika pakushata, nekuti unotoona kutoti uyu munhu anenge asiri mabhonzo kwete, anenge atori munhu akaperera asi uchitoona kutoti hazvina kuitika nhasi. Nekuti zvinhu zvenge zvaitika mungoziva kuti munhu akadambuka unogona kuona ropa richierera asi apa panenge pasina kana chiri kubuda, wotoona kuti zvinhu zvine nguva zvaitika asi munhu haasi kunhuhwa haasi kuita sei. Kuda ndidzo mvura dzeimomo handiziviwo zvangu asi vanhu varimo enge imomomo hakuti titi vanobuda haakutongonyeperana, zvinenge zvakatongovharana zvakadaro. Tsano apa mune makore mangani pamuri kuona zvese izvi? Panguva iyoyo ndakanga ndichiri mupfana nekuti zvandiri kutaura izvi ndezvekuma igore ra2017. Pa2017 ipapapo ndanga ndiine 26 years. Panguva iyoyo ndandiri kuma26 hana ndichiri mwana. Alright, tadzika tasvika pabay 920 yacho 930 hameno yamataura, then what? Muchinge masvika ipapo manje makufamba kumatonera ndokamunozoenda muchizonowana pekugara pekuti munogona kuzorora kana kuvata munovata uku mvura kunenge kusisina bhozi munenge muri ngori pakati pedombo rinenge rakangodhiriwa nepakati, saka munenge muri ngori mumatombo. Apa munenge muri pasi chaipo pekutoti hamuna kana chamunonzwa kana chaedza chamunogona kuona chinenge chibva panze. Munenge muri pasi enge imomo mukati mamunenge muri moto chaiwo hamuisiwi moto. Moto ungatongowanikwa imomo ndiwe vanhu vanobhema vanoputa fodya vanogona kuputa havo asi uchingoputa ko vakatodzimiwa vakatombobvumirwa kusiiwa kakadaro nekuti kakangobatana nemakemicals arimo mukati imomo makutoita carbon monoxide yototanga futi kutouraya vanhu. Saka ndo zvimwe zvinhu zvakaoma izvozvo nekuti kuti uti unowana chikafu zvanga zvisina chataitongorarama nacho tairarama nematinned foods zvakaita sehove dzemugaba, mabhinzi, mabifi, ndo zvino. Because muri kure kane nyika pa muri pasi. Sa izvi zvimaizvanepi? Izvi zvinhu zvimanje mawanikira zvinoita ndeyekuti pane machimbini aya anoburitsa zvimweya zvacho zvemugodhi imomomo. Saka makorokoza anga akacheka pasi ipapapo painodara pamachimini ipapo pakachekwa ndobva paiswa mapuranga. Saka vanhu vari panze vanotoziva kuti vakakanda musi weWednesday vanhu vari mukati vanenge vachitoziva kuti nhasi Chitatu
saka kunokandiwa chikafu vanoenda vanobloka machimini ayaya zvinhu zvokandiwa zvosvikowira pamapuranga paipai saka ndo chikafu chamunenge makuzodya imi mari mukati saka vari panze vanotori nemazuva anotoziva kuti tikakanda chikafu ichi after 1 week tofanira kudzoka futi tichikanda futi saka ndo mararamiro amunenge muchiita murimo. Hakuna munhu anongoya akangokanda chinhu mukafu they say like ivo vanowaniyo ihama dzenyu here dzinouya kukandira chikafu. What happens exactly? Apa chinoitika ndechekuti pakupinda une vanhu vako vanokupinza saka pane vanhu vanotenga gold vatinoti mabhaya vanopinza vanhu vake kana akapinza vanhu vake 10 anenge achitoziva kuti ndapinza vanhu vangu 10 saka ndofanira kukandawo chikafu chakaita sei saka pane vanhu vanenge vari pasi anenge aine vanhu vake futi vanenge achitrusta kuti chikafu chacho chikakandwa hamungochipiwi mahara vanhu vaya vanotanga kutotengesera futi mamwe magweja anenge ari mukati imomo saka chikafu chikakandwa munhu anotora i1 anenge achizivikanwa kunzi ndiye anoitawo nezvechikafu then atora vamwe vese munenge maakutotenga motopa uyu mari kuti mugone kupiwa chikafu saka unofanira kutogara utori nemari yako yekuti ugone kuzoraramisa pasina mari panenge pasinawo chikafu yeah. So tomboti alright washaya mari and then what? Kana uchinge washaya mari wotokwereta nekuti haungakwanise kuti ungagara zuva rose usina chawadya unotokwereta panenge wazowanawo mari paipai unozobhadhara saka hauzoshayisisi hako panguva yese yaunogara imomo unotosvikawo pakuti waonawo zvimari kana une zvikwereti zvaunenge uinazvo zvechikafu izvozvo wobhadhara uchikavha maexpenses ako. Machallenges ataisangana nawo pasi ndeyekuti sekutaura kwandamboita kuti kune marudzi akawanda pane vanhu vanobva kunana Mozambique pane vanhu vanobva kuZimbabwe kune vanhu vanobva kunana Lesotho saka vamwe vanoita zvechisimba zviya zvekutiwo vakakuwanikidza kuti une mari vakada kukutorera vanogona kukutorera vanogona kukuvadza saka ndo machallenges arimo asi imo hamo munenge muine mutemo unogona kuchengetedzawo vamwewo varimo kuti zvakadaro zvisaitike asi hamunoziva kuti hakuzoshayikwawo hakuna nzvimbo inozoshayiwa mbavha vakakutorerawo machansi vanogona kukubata vakutorera vototiza ndo zvinoitika ikoko saka zvinhu zvinenge zvakaomawo kana uchinge wasangana nezvakadaro nekuti kwekutizira kwacho kunenge kusina semunhu anenge aringori mumatombo saka vanotongokubata votongokuita yese yese. Saka munofemeka zvakanaka here mukati? Ichokwadi mweya wekufema haiwa munofemeka zvakanaka unotojaira mweya wemo sekutaura kwandaita kuti munongoziva panodhiriliwa matombo vanoshandisa zvinhu zvakawanda saka mweya uya wematombo uya nemaexplosives avanoshandisa zvese zvinhu zvirimo asi nekujairawo nekugarawo kwenguva yakareba unosvika pakungojaira kutongofema mweya wacho unenge usisatomboona kana paine problem zvese zvinenge zvatongova normal mukugara kwako. Muri mubei mumugodhi mumukeve and then someone dies inside there, what will happen? Right, kana muchinge muri imomo pakawanika anofa sekutaura kwandaita kuti mugodhi uyu ndewehurumende pane masaidi anoshanda aritori operational zvokutoti everyday anovhurwa but vanhu vanenge vachishanda zviri pamutemo saka kana munhu achinge afa kumakorokoza uko makorokoza anongotora woenda naye kune saidi riya rinoshandiwa riya woenda wanomusiya ikoko kunoshandiwa uko kune malifts anopinda nevanhu uyewo kunotori nemasecurity saka vakatoona munhu akadaro havasiyi vanobva vaisa mulift vabuda naye panze kana vachizivisa hama dzake vozivisa hama dzake munhu owanikwa. Vanhu vangatotadza kutobuda ndo vanenge vafira mumasimbi sekutaura kwandaita pakudzika paipai kuti munopinda nemasimbi. Muri yeZimbabwe tichiri mumweya umwe chete iwoyo ngatimbotorei mafemo mbijana. Ngiyalibingelela babukeli, igama nguNozipho ngisuka eZororo Phumulani. Ngilapha namhlanje ukuthi sikhumbuzane ngokujoyina ama-funeral policies. Abantu siyashonelwa, siyashona everyday. Kubalulekile ukuthi njengomuntu hleleka ube le funeral policy. Lapha eZororo Phumulani silama policies acover i-main member, i-spouse, abantwana noma i-extended family. Silama packages for ama-families kumbe ama-single packages angaba ngu7 asuka ku-79 rand asiya ku-299 rand. eZororo Phumulani uyakwazi njalo ukuthi ma ushonelwe sikwenzele ama-services
noma sikunikeze kuyimali. Uyazikhethela ukuthi yini oyifunayo. Ku-package yethu le okuthiwa yi-Worldwide Funeral Plan ikhava ama-Zimbabweans anoma yikuphi kwendawo lapha emhlabeni. Into enhle ukuthi whether ulapha eGoli noma uphesheya uyakwazi ukuthi masuthethe ipolicy yeZororo uphinde wengeze njalo izihlobo zakho ezisekhaya under ipackage esithi yona yi-Extended Funeral Plan. Angithi njalo eZororo Phumulani ama-waiting periods ethu mancane kakhulu. Ma umuntu angashona ngengozi kungaba yikudutshulwa, kungaba ingozi yomgwaqo noma yipi ingozi, sikukhava immediately after sithola premium yakho yokuqala. Then ma ushone ngokugula sikukhava ngemva kwenyanga ezintathu nje kuphela. eZororo Phumulani sinalo ithuba lokuthi ma umuntu sebuyela ekhaya unomphela atransfer ipolicy yakhe ahambe ayocontinue ebhadala ipolicy yakhe eZimbabwe. Woza eZororo Phumulani namhlanje uregister ifuneral policy yakho kusukela ku-79 rand kuphela. Zororo Phumulani, for the ones you love. Zororo Phumulani, an authorized financial services provider powered by Doves Zimbabwe, underwritten by KG Alife. Tokutambirai zvakare tichiendera mberi neprogramu yedu, episode yedu, tinzwe zvizere kubva patasira. Saka zvazvinozoita ndezvekuti kana uchinge washanda goridhe rako, wabata mari yako, unokwanisa kuenda naro kune nzvimbo dzandiri kuti dzinenge dzichishandiwa zviri pamutemo dziya. Saka iwewe zvaunoita unonyora zita pagoridhe rako iroro, unoriisa mupepa plastic, wotonyora bepa chairo chairo rebhuku riya, wotobvarura bhuku wotonyora zita, ini ndini Ningi nefoni nhamba dzako woisa ipapo. Wotonyora futi netsamba iri kuenda kuna bhaya wako uya wandataura, nekuti goridhe racho haringopiwi chero munhu, rinonopiwa mabhaya. Saka ava vanhu vanopinda mumugodhi vanhu vakutoti kumalokesheni kwaanobva ndokunotobva futi mabhaya iwawo anotenga goridhe. Saka mukanomupa munhu yeye gold anozongoti pavanobuda paya anobuda naro, panenge paine phone number dzanenge wakanyora, ofonera bhaya wako. Iwe goridhe rako unenge wakayera, unoyera muchishandisa zvivharo zvemakoko zviya. Saka unotoyera chikazara woziva kuti chazara chivharo. Saka unotongonyorera bhaya wako kuti ndaita goridhe rangu rakazara chivharo, ndapa munhu ari kuuya naro, makanyora zvese nemafoni namba. Uya munhu paanobuda anofonera bhaya uya usikotora goridhe, iyewo obva apiwawo mari yake yekuburitsa kwaaita. Saka kubiwa hazvibiwe, nekuti ava vanhu vanoshanda mugodhi vanotongozviita kuti vawane mari, nekuti kungoburitsira munhu gold mugodhi imomo iye anogona kutosvika panze otosvikopiwa 1000 kana 2000 zvichienderana nekuti auya nerakawanda sei. Saka kwaari imari inenge yakawanda kuti atorwa 1000 zvemaminutes kana zvezuva iroro kuenda kwaita kubasa kuseni wotodzoka munhu anotori ne2000. Saka kutoba havatobi, nekuti vanhu vacho futi vari panze vanouraya. Vakatongoziva kuti goridhe rapuwa munhu akatadza kusvitsa, kutorarama kwake kunonetsa, nekuti vanhu vanogara nepfuti, vanhu vanoita zvemapanga zvokutoti kuuraya munhu hachitombori chinhu chinorema kumakurukota. So kubva menyu mamaigara macho, mamaichira gold macho, kuenda kuti muzopa vacho vari kunze uko kune pamutemo pacho, panhu pakareba sei, sezvo mamboti kwekweya madzika the whole day mechidzika ko uko. Saka kuenda ikoko futi zvinhu zvinenge zvakaoma, nekuti mumugodhi munongoziva kuti mugodhi munofamba zvitima zviya zvemo zviya zvinotakura goridhe nematombo acho egold. Saka imi manje kana makupafamba netsoka, pane mimwe mikwidza inorwadza yekutoti kuti ugone kupedza 100 meters chaidzo panenge pakaoma. Unototora kana 20 minutes 30 minutes kuti unze wapedza 100 meters. Paunenge uchifamba uchidhonza tambo panenge pakakwirira, paine mamwe makata asingaite. Saka munofamba futi muchizorora. Munogona kutoti mukaenda kuseni munonosvika zvakaita kana kuma 12 nekuzodzoka zuva futi rinopera kuti muende madzoka. Mukabuda kuri kuseni zvekuma 5 munogona kuzodzoka futi zuva rovira kuma 5, nekuti munofamba muchizorora, nzendo dzacho dzinorwadza. Saka mune dzimwe nguva dzekuti kana musiri mumatombo momo munenge muchitopinda kana nemumvura inenge iri pasi ipapo, inenge ichitosvika kana mumabvi chaimo apa unenge wakapfeka gambutsu. Saka panenge pachirema
kuti uti wafamba maybe 200 meters uri mvura wakapfeka magambutsu, saka zvinenge zvichirwadza. Wapedza kudaro wonoti mukwidza inenge wakareba pamwe 400 meters chaiyo uri mukwidza chete wekuti unenge uchifamba uchibalansa kana newaya, mune maropa anenge arimo akaiswa nemakurukoza kuti unenge uchifamba uchifanira kuti ubalanse nawo kuti usvike kwauri kuenda. Saka mamwe machallenges futi ataisangana nawo akaoma iwawo. Dzimwe nzvimbo futi dzamene mitodarika dzine macarbon monoxide utoti kana ukaitawo munyama ukuthi wafemawo yakawanda unogona kutoshaika, vamwe vaitofa wotozongotwa utoti munhu abva pana pachienda kunoburitsa mushando wake azoshaika afema carbon monoxide. Saka ndo mamwe machallenges atasangana nawo kutoti zuva riperewo uri mupenyu unenge uchitongotenda Mwari kutoti aiwa ranhasi radarika. Saka imomo mukati makurukoza akatongozvipawo mutemo wekutoti hamutofambi kana uchinge uri 1, munofanira kufamba muri vairi kuitira pakawana chinoitika 1 akadonha mumwe anogona kumhanya unoudza vamwe munhu wowana kubatsirika. Saka ioni age yako panguva iyoyo haunombosangana nezvinhu zvakadaro here, maybe close to death? Takatombosanganawo nazvo zvekutoti kutovawo pano nhasi ndichitotaurawo pachirongwa ichochi dzitongorowo nyasha dzaMwari, nekuti ndine musi wandakatomboenda chakatozoita kuti nditozobudawo ndakatombodonha ndatofemawo carbon monoxide iyoyo zvekutoti ndanga ndatofa. Ndakazobatsirwawo nevandaiva nawo, ndakamwisiwa mukaka ndikatanga kurutsa, ndokurarama kwandakaita. Ipapo ndo pandakabva ndatozvidza kuti ini zvemuno handichadi, ndakutobuda. Ndo mabudiro andakazoita tichidzokawo kuno. Sezvo mataura kuti maibhadharwa kubuda, makabuda sei nini? Nguva yanga yakwana? Mari yanga yavapo nekuti pandakabuda ipapo sekutaura kwandaita kuti unenge matotumira mari dzenyu dzamene muchishanda dzedzi hamugare nadzo pasi ipapo, munenge muchitotumira vakakupinzai mabhaya enyu ndovanenge vachibata mari dzenyu. Saka paunobuda paipe unozongovafonera vozouya nemari vachibhadhara vanoda kubhadharwa. Kana muchinge mabuditswa nemamwewo makurukuza vanenge vakubuditsai, kana muchinge mabudira kumalift kwamunenge mabudira, manozongouya vobhadhara iwo wogona kusunungurwa. Toda kunzwa imimi kuti mimi method yamakashandisa makabuda sei? Method yandakashandisa ini ndeyekuenda kumasecurity. Saka unoenda unotaura nemasecurity kuti aiwa enda uda kubuda, because ivo vanotozviziva kuti mune magweja anenge arimo. Saka ukataura nemasecurity zvinoita easy nekuti ivo vanozongokuudza kuti vanoda mari, wovapa mari yavari kuda vokupinza mulift vobuda newe. Saka ndo mabudira andakaita ini, ndakabuda nelift nekuti kuzobuda nekumasimbi kuya hakuna anotombobuda nako nekuti hazvigoneke kuti ukwire simbi dzakareba kudaro kuti uzobuda kumusoro. Saka munhu wese anotobuda neikoko, anotobuda nemalift. Saka panguva yese yamakagara nguva yakareba sei mumugodhu? Panguva yandakagara zve9 months. 9 months ndiri mukati ndisingaoni zuva, ndisingadye chinhu chabikwa pamoto, tichingorarama nematindi staff. So mimi pa 9 months idzi makagadzira upfumi hwaikufadzai here kana? Zvepanguva iyo yandakagara zvaiva nani semunhu anga asiri kushanda. Saka unotongoona kutoti zvandatowana izvi zvitori nani pane kunge dai ndakanga ndakagara. Saka ndingangoti aiwa zvanga zvinazvo kunyanya kubatana semunhu akapinda asingaziyewo goridhe racho kuti rinofamba sei, unenge uzotanga kudzidzira urimo, asi zvekurarama aiwa takatowanawo zvokuti takakwanisa kurarama. Maybe mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti upfumi hwacho hwanga hwakawanda sei kana kuti zvai zvakamira sei? Sekutaura kwandaita handingazotaura hangu exact figure kuti yanga yakamira sei, asi ndongotaura kuti zvekurarama aiwa zvekurarama kunoraramika, nekuti vamwe vanhu vanotokwanisa kutotenga kana dzimba achinge abuda imomo, mumwe munhu anogona kutotenga kana motikari achinge abuda imomo.
saka zvakungoenderanawo nekuti munhu unenge uchida chii, asi ndingozama ngotaura kuti pamari yaunenge wawana panguva yaunobuda imomomo haushayiwo chinhu chihombe chaunogona kuita. Panguva iyi manga maroora here kana kuti musati maroora? Ndakanga ndatova nemudzimai panguva iyoyo, tiine mwana mumwe chete panguva iyoyo. Saka pandakatozoenda ndakatosiya mwana atoriko, ndakatoita 9 months ndakumuona, ndakasiya mwana ane gore, ndakatozodzoka mwana atone 2 years. Saka ndakatoita pa9 months idzodzo almost ndisina kutombomuona, ndakatodzoka nditozomuona atokura. But tell me, pape makavharirwa mugoti musati maziva kuti what is going on? Ichokwadi ichocho. Mozoita 9 months mungori mukati, maimune communication here naadzimai kuti vazive muripi, kana it was just do nothing 00? Communication inenge iripo asi haisi yamazuva ose. Saka panguva yandakapinda inini nonga pamwedzi taigona kutaura kamwe chete, asi kutaura kwacho hakusi kutaura kwekufonerana, kutaura kwekungotiwo nhasi tine foni yedu yatinayo tafunga kuibudisa panze nekuti munenge muchitochajiwa zvakare. Saka munongonyora mameseji enyu epawhatsapp, ndepi mai mwana akuri sei, zvakamira sei, kana muchivatumirawo mapicture, kana muchivaudzawo zvamunoda kuti vaite, monyora pamameseji paipai. Poita futi munhu anoenda kuzonopa foni iya kune vanhu vanoshanda zviri pamutemo kuti abude nayo panze pane network, nekuti mugodhi munenge musina network. Saka foni iya painoendwa nayo panze ikasvika pana network ndo painotanga kudhilivhara mameseji. Saka mukadzi aibva atoti akatoona meseji atopinda, iye obva atopindurawo, kana da kunditumirawo mapicture ake, kana achinditumirawo yemwana, kana nezvaanoda kubvunza anobva atongobvunzawo ipapo. Then foni iya inodzoka futi yakapindurwa. Iwe kuti uchizoreplya futi meseji iya munenge wakutomira futi kuti pamwe mwedzi upere paone mumwe munhu anoenda, mareza futi mari yekupa munhu anenge achizonobuda nayo. Saka communication inenge iri very slow. Pamwedzi mogona kutaura kamwe chete kana kutotadza. Ndo mamirira zvainge zvakaita. Mabuda makafila sei mava panze? Wava panze unonzwa kuti aiwa ndaita back to life, nekuti mweya yamunenge muchifema muri pasi ipapo, mvura chaidzo dzamai muchimwa tanga singatombozivi kuti dzinobvepi, nekuti dzaitovava kunge dzine sauti. Saka watobuda panze wakutomwa mvura yakachena, wakufemawo mhepo ine vamwe, wakutodyawo sadza rabikwa pamoto, unotoona kuti aiwa ndadzoka paupenyu chaiwo chaiwo. Saka ndakatofara pandakabuda, ndikatozvidza kuti izvi hasi zvekuramba munhu uchingoti unodzokorora, kungoti zvinhu zvakaitika hazvo tisingaziye, asi uchiziya handifunge kutoti ndingazvipama. Tozviziva kuti umwe naumwe munhu ane chiroto muupenyu. Wishi yenyu mimi pamakasimuka kuenda kuJoni newishi pamakazonge mechishanda, chiroto chamanga munacho muupenyu kuti ndoda kuachievha chakati, chachiri chii? Mukurarama mutenge tine shuwirowo dzekuti kana tikaenda kwataenda kumabasa tichinjewo kwatinobva. Saka chiroto changu oro shuwiro yangu yava yekuti kumba kwedu kwandinobva ndikuvandudzewo, neniwo pachangu ndivandudzewo upenyu hwangu, hwemhuri yangu yose inosanganisira vangava vabereki vangu, vangava vanin'ina vangu. Chandinogona kuita chigone kuva chinongofadzawo wese wekumba kwedu, ndo yaiva shuwiro yangu mukuuya kwandakaita kuno. Satoti sofa masvika here pashuwiro yenyu, kana kuti muchiri kushandira shuwiro yenyu? Oro pane pati yamambotamba here pashuwiro yenyu, chiroto chenyu? Pari zvino ndingati pati yandatamba iripo, nekuti izvezvi ndinototiwo kana ndikatoti mwedzi ukapera ndotoziva kuti aiwa kumba vanodawo shuga, vanodawo mari yekuchigayo, ndenge ndichitumira. Saka handisati hangu ndaita zvakawanda zvokuti ndingati ndava kupedza shuwiro yangu, asi ndotongoona kuti nepashoma pandenge ndichitowana ipapo nezvidiki zvandenge ndichiita, kutozadzika kweshuwiro kwacho mbichana zvichitoenda zvakadaro. Tinotenda. Asi Mr. Gaston, tichiri papo ndezvipi zvamunoti makadzidza, oro tingati here sarudzo yamakaita yekubva kuZimbabwe kuuya kuSouth Africa
yakanaka kana kuti munozvishora kuti it was bad? Handingati sarudzo yandakaitsa yakaipa, ndinototi yakanaka. Sei nchiti yakanaka? Inhawe kuti takatodzidza zvakawanda kubva patauyawo kuno, mabasa emaoko chaiwo. Pane zvimwe zvinhu zvekuti tiri kuZimbabwe takanga tisingaiti, asi tava kunoku unotoona kuti pakanzi panodiwa munhu anoita zvakadai, hausarudze basa, munhu unoita zviripo, utoona kuti wakutoziva zvimwe zvinhu zvawanga usingatozivi kuti uri kumusha. Mabasa wakutoziva uri kuno akatowanda kutodarika mabasa waitoziva uri kumusha. Saka ndototi isarudzo yakanaka, kutoti kunyange patinozoenda kumusha kwacho, pa experience chaiyo yatinenge tava nayo tichishanda tiri kunoku, tikanoshanda semashandire wawo kumusha, tinogona kutoachiva zvinhu zvakawanda. Alright. Saimi mikurudziro yamungapa munhu ane pfungwa sofa dzekuuya kuSouth Africa right now ndezekuti gara kuZimbabwe kana kuti uya? Kurudziro yandingapa kune munhu ari kumusha izvezvi ndeyekuti kana uchiona kuti kuZimbabwe kwacho hazvisi kuita, aiwa zvinhu zviedzwa, uya uzame zvaunogona uri kuno, pane kuti unogara uriko pasina chauri kuita. Unokwanisa kuuya kunoku ukatoita something. Ndokurudziro yandoda kutopa iyoyo, toti kugara. Vazhinji vatinawo havana experience, havana anything, havana ma-qualifications, ndo vazhinji vari kuuya kunyika yeSouth Africa. Mukuuya kwakadaro vasina experience uye vasina ma-qualification, chakanakira kuno ndechekuti ukauya haushayiwo chekuita. Saka paunoita basa hauite uri wega, une vanhu vaunenge uinavo vane experience vanokudzidzisa kuzosvika iwewe wavakikawo wakugona kuzvimiririra uri wega pachako. Saka zvekuti qualification iripo kana kuti haipo, hazvishandi. Chinongodiwa kuti wauya nezvauri, waona pekubata uri zvauri, kusvika wakugona, watozivawo kuita something. Alright, so imimi sofa maane basa remaoko ramunozivawo here kana kuti muchiri kuziva riya rekumadelta ramaikanda maCV riya, kana kuti mave ne-shift focus matone ramunoti iri ndo rangu remaoko iri? Mabasa emaoko pari zvino atowanda. Kubvira iwawo ataitaura taikandira maCV tiri kuDelta ekugadzira motikari, tiri matechnicians tinogadzira, tiri mabody panel technicians, nyange mota ikarovera tinogadzira, nyange pakanzi pari kudiwa vanhu vanogona kuita zveplumbing, tinongoenda tonoita tiripo. Pakanzi pari kudiwa vanhu vanogona kuita zvegeneral maintenance, aiwa tinojambira futi koko, tiriko tinoita. Saka zvakawanda zvatadzidza tiri muno matiri muno. Shoko rekurudziro tisati tavhara? Shoko rekurudziro nderekuti munhu kana uchingoda kuti uende kunze kwenyika, uya nemapepa akakwana kuti zvigone kukurerukirawo, nekuti kazhinji mabasa punodiwawo gwaro rinoratidza kuti iwe ndiwe ani, anobva kupi. Saka ndongoti pane vanoda kuuya, aiwa musaite zvekujamba, chingotora bepa rako, munhu ofamba zvakanaka, wouya wotsvaga basa kusvika wawana rako chairo raunenge uchishuvira. Tatenda. Manga makateerera mhuri yeZimbabwe, tinotenda nekuteerera chirongwa ichi. Kana usati wasubscribe, chisubscribe pachannel yedu ino yeDomats Films, kana kuti followa Facebook, Twitter kwese Domats Films. Facebook Domats Films anopera na Z. Ndo kupera kwechirongwa chedu chanhasi. Zita zvakare ndinoitwa Dumisani Mulambo Mafanise. Tosangana pachirongwa chinotera. An authorized financial services provider powered by Doves Zimbabwe, underwritten by KG Life.